Heavy machine, yo tate guru. Pana bato tate farisa kana zvafu. Yo king doy. Yo mutant. Mtara bwachati. Chinoya mudi nani? Karoi bindura chirezu kumakunja kuzikira wa mtara mudi nani? Yo pick up Karoi Jatan Sian Maska. Wanda bamba, pakasaroka wanda. Vendo molove raga, kwasa vamwe vemabasata kana vechi vaze vatage vekutambira vanopakadzika vanonyura avanotsvaga masura wandachituna ndavamboenda kunokura pori takatsatkapfuura kusakatidhura vanotomoka totsura vakashupa ininopura vakagura zvikanakidza nopula Ezendi Germany, siya matsaga kurwadziwa nepatani vari papasa vashandiri vasatani avandigona ndinenge bhigiwe kamani skude mnaiwe baba boba matsaga ari kutini wapa ndodzova vasukanda sando nyangwe pandagona ndichavadhama samafuta ndaizora justificate ndarafotsi vati vadiko vafanhaya mashotsi wandinobata paanofira paspoti kasomabuda kunge accident yebhoti araskindiro mawiti vaze ndimiforomani kumawindi vaze kuti heavy machine isimbi andakwasasinetwa nshedzabhini boya mani rasikade vaudze vafanava handivakwate vana vadiki ndeta vekurova nebhade pane kuti vandirenge vaudze vashande chike kotizela vaudze vafanava ndisati ndapera ngoma dzangu dziri kwese kunge opera ngaudze vashande vakwire manera vakuda zvembimbo rasikade fonera iyadido tinovatsikirira pasi seziko ndiri murimi pamangoma kunge niko eudhachasiya vaudze vafanava kuti ndaziya this time handitati ndagiya vada kupinda pagedhi pati ndakiya iwe Tipe ndanetsa kunge ngozi vaudze vandiripe vakasadaro hwani wavo wangakite kasoma kuti pandasvika vapasvike mazenge navato vaudze heavy machine handindi wacho takatanganetsa mazuva ana macho nanhasi ndichine mbimbo kunge rambo widmani nkaya vaudze vafanhava kuti tataya ndakati ngavakoka nevaite kwaya vari kushanda nepuresa kunge taya wenda mberi ndimiigwe vaudze vafanhava vandirige ndosaka ndaita chuni nhasi kwaTipe vaudze kuti hakuna nyama isingaibve Vigibosi, vaudze vafanhava ndovapa manotsi ndine brongo ivo nekoti ndokusaka vachidonha negosi kanza kwachupi vaudze ndeve majirama saka fupi vanondidhisa vanoti vanosvika kupi ngavabvunze kana pasta kupi aganza nbuletsi vafanhava vaudze mastupeti vanofungoti ngoma ikriketi ndazovavona ava masproketi eudhamatema ipabatanya vafanhava nyatsoniketa bhanya maindhisi time neni vanopamhanya ngavauye kunondivapinze gwana king idhuza fonera rasikane mdhara foxi namazi muvaudze kuti vasave nenjani tine madrugs usvika vahedha pasi asasini empire matsaga ari kugaya tiri kukangaya zuva nezuva vari funga vachirangana hatikwateichechesa notichengeta yes rasta ndini mdhara babachati saka vaudze vamire mapurati vanoti vanondikundaiwa vasati ndenge ndiri pachikisekuru dikei musoja buritsa purasitiki refocha wondipa bhodhoro rengoma haisiroga justice kate baba ordre to the fullest yo rascally large up on yourself to the fullest enough respect your guidance and protection through our life. Mula music. ndini mdhara baba vachati saka vaudze vamire mapurati Yo Mula president, show them that you are the president for real. And the video and the thing is the evidence. Mdhara bachati yo yakuzi boss yo big up Elsa's Rasta yo zeke fast heavy machine zimdanza ichafayafa geto yuduru kubata zvakasara zvana kwasa mazuva ano munhu wese kubasa momula neyesrasta zvabatana saka tsaga pana chakanaka zekeisakiti mugare ndaritasa zvakasara kare zviye zvokuzora bhata kunyange vakavenga sei hazvititadzise kuti manyandomiswa nei January June muna May ndiri pasa ndo panobva kubva ndina pei
varege vachitaura vagara vakadaro ndipo vanoyaura this time ndiri kupisa unge mbaura ane godogore rino anotaura vari kurwadziwa nepatani sekefaya zvanyareti patani vashandiri vasatani vari pabasa pachikuno kukambani ndesu tinovapedzera ndavana kuchenjera kana pesi tovasetera ndandakavalezera ndini dhiraivha vakajegera ndiana dondirotera usaplayenga ndiponjera vanondikonzera manje ndovapa mutochera tarendere kufojera ndorinovakonzera goda momula neyesrasa zvabatana saka vana chakanaka zekeisari mugare ndaritasa zvakasara kare zviye zvokuzora bhata kunyange vakavenga sei hazvichitadzise kuti manyandomiswa nei January Juni muna mei ndiri pasando panobva upa ndina pei vari kuti dai ndikangodona efimeshini mudhara pamangoma vangafare ndikashosoma ndosaka vachiyedza tumira zvidhoma ndabata harare zvikakadoma gore rino zvinofaya zvimbokona vanondivenga ndovashoma saka pangoma tsvimbo handisi kudzora ndozvizivo kuti ndozova saka ndimire kuuzonzi ndogona munditarire satani akadona saka ndani mumwe panyika anobhonga zekefaya bata ngoma ndivaratidzo kuti ndini mukoma vakazvimba musavatova mondoro pangoma ndovasiya pakova momula neyesrasa zvabatana saka vana chakanaka zekeisariti mugare ndaritasa zvakasara kare zviye zvokuzora bhata kunyange vakavenga sei hazvichitadzise kuti manyandomiswa nei January Juni muna mei ndiri pasando panobva upa ndina pei zimdansa ichafayafa geto yutiri kubasa zvakasara zvakakwasa mazuva ano munhu wese kubasa varege vachitaura vagara vakadaro ndiripo vanoyaura this time ndiri kupisa unge mbaura ane godogore rino anotaura vari kurwadziwa nepatani zekefaya zvanyareti patani vashandiri vasatani vari pabasa pachikuno kukambani ndesu tinovapedzera ndavana kuchenjera kana pesi tovasetera ndandakavalezera ndini dhiraivha vakajegera ndiana dondirotera usaplayenga ndiponjera vanondikonzera manje ndovapa mutochera tarendere kufojera ndorinovakonzera goda momula neyesrasa zvabatana saka vana chakanaka zekeisariti mugare ndaritasa zvakasara kare zviye zvokuzora bhata kunyange vakavenga sei hazvichitadzise kuti manyandomiswa nei January Juni muna mei ndiri pasando panobva upa ndina pei zekefaya bata ngoma heavy machine iwe bata ngoma pula ngoma yes rasta yo zekefaya stop it nice Mula music.